Kaziwe muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai paNew Zimbabwe TV. Tiri kuno kugoromonze kunzvimbo yaMambo Chikwaka uko kwatafambira kuti tinzwe nyaya dzamurambiwa bungu witness uyo anonzi akaba huMambo akaita hwekutenga. So kuti tinzwe zvizere regai tisangane nevakuru vemunharaunda ino vanosanganisira homwe yesvikiro benhura vachange vachikurukura nesu vachitiudza zvizere munhaurirano dzezvese zvehuMambo. Uyu witness bungu ndiye mambo uye wekumbosanganiswa munyaya dzaProphet Tifred idzo dzekubhinya mumasvondo apfuura. Regai tinzwe vachitaura. Ndakutaura vakomana ndini homwe yabenhura. Mukomana uyu pamusi wechipiri akafona achiti kumwana wangu pakutanga akati ndoda kuuya pano tizopinda mudare, ndoda kupinda newe mukomana wakwangu nena amai naye vari kuti vangani tiri vatatu. Ndikuti kwete mwana wangu ndina hama dzangu tikanzi aiwa iye hama yenyuwo saka kuita sei zvapera izvozvo. Nechipiri ndobva afona futi tikanzi iwe mukomana zvandakakudza wataura here kuna huMambo. Ndikuti akati uda kuti zviite sei? Tikanzi mukomana uda kuzoti auye pano kuzoona nasekuru. Dare iroro vakomana riri kutadza kunditaura nekushatirwa ndakagumbuka nemukomana. Mukomana ndiani? Iye bunguka Chikwaka iyeyo akuti hanzi amai vako iwe wakunyepera kusvikirwa. Iye bungu iyo kunyepera kusvikirwa mudzimu kwayarinhingo pandiri kandinepera kusvikirwa iwe warwadziwa nei? Ati magwa vakomana chakandicho ndikuti akadzokoti kana ndaakuuya ini hama dzangu dzisange dziripo. Kuuya kwake iye mwana wangu nehama ti vatatu aida kundiita sei? Saka ndimboti ndombomira ipapo. Ndakanyagwa kugumbezvo Ndakarwadziwa kuti vari vatatu iwe naiye naiwoona nevavo. Otoda kuziva kuti pakuuya kwake aiuya zvikushedzwa kwanga akaitwa here? aiwa aida kuzondiona ini ndega homwe pasina mudzimu, iye ega nemwana wangu mukomana vari vatatu ndichipinda mudare vari vangani pasina kumatemai. Tinozonzwa zvekare kuti ane mashoko akatumira ekuti imi mubvume. Munoti chii nazvo pamusoro pemashoko ainzi akatumira? Mutizivisa kuti mashoko acho aiti kudii? Mashoko akatuma ndeyekuti iye uyu mwana wangu ari pano kana audza inini muhomwe kuti kana ndasvika zuva iro ndoti uyu mwana akanyikwa mumvura zvisati zviri izvo. Kuti ndiri pano ndazariwa pani undimanikidza izvozvo. Usati kuti mambo vakati imi mubvume zvamusina vaiti mubvume zvamusina kuita. So tinoti madzimambo paanogadzwa makati anoendeswa kumvura handiti? Odzoka akanyorova anenge asiri yemambo handiti? Asi kana akaoma ndiye mambo handiti? So ava mamba vari kuti izvo vakaita izvozvo here? Havana. Ina handimuzivi kuti ndemambo. Havana muita izvozvo. Saka apa vada kumanikidza kuti ndimanikidze kuti humu ndakanyikwa mvura nani. Ndipo ndi yanga yawaina ya chipirichi. Zvimwe mungatitsanangurire here zvimwe zvese zvakaitika kusvika pari zuva rinonzi nhasi, kubva musi wakataurwa natateguru zvichinzi haasiri yemambo wenyika ino? Kubvira musi wevanangu ari kungofona mukomana iye bungu iwe ndikuda kuuya ikoko pasina vamwe vanhu.
asiye kuzoya kwacho auye mani ya kusika azotumira zvinhu ngoita basa rekutumira vamwe tinoda kuzivawo zere kuti zvinhu zvaakatumira zvinizvi akatumira fertilizer mhino zvimwe andombozitarisa nekuti akangosiya vakandaomba mune nichisimba kutomanikidza kwazvo hakuna akamboita mvumo yekuumbira wana kutarisa aiwa akasvika pana pachika zvokuti tisidzira vanhu iye chigwadira musonza musonza ndiani amhino wanotonga nanidzani apamuti antu ndiedmin wekumasaro ko Chikwada ndiyanotonga naye ndianogara akauya pano ndiyakabva ati aiwa tambira kati handitambire kai ndotambira sei kubva kare anonichengeta here mwana handichengeteka kekubhera kuita kwakaita uchifu wanoti ndiwo uchifu asati ambosvika panapa asi akuda kuita dzvene ndakumbira kuti munotaura zita renyu baba ndeti inini zita renyu baba munotaura zita renyu mundimani muchitsanangura zvose inini takaendesa ndamba zita ndiani takaendesa ndamba takaendesa ndamba mutori tinoda kuti mutitsananguro zviri kuitika panyaya yeumambo hwemuno machikwaka kubva pakataurwa natateguru kuti vana vachief Chikwaka havasiri vechief Chikwaka yafanika apa pachipiri pauya kapa paiti alida kuya kuno aida kuti titaure tibvumesi kuti iye akanyikwa mumvura kuti ndiri mambo sei ndiri kunzi handisi mambo ndo zvaida kuti auye uzotaura zvino haana zouya garika iyo garika ndinaye pamusoro chipiri pamusoro ndinaye musoro chipiri ai kuti ine handimuziva kuti akanyiwe kori kutaura nyaya yesei ndiwe nai handimuziva toda kuti muti pane zvinhu zvakauya zvacho mutitsanangurira kuti zvakatambirwa nani ende zvinhu zvacho zviri kupi pamusoro ezvinhu izvi hapana wakatambidza taura zita renyu indonitaurai mishi ndiri munyina wamarita vanoti tete vangu zvinhu zvakauya tikatatoramba tikati aya tikwanise kuti tambira zvinhu nemashoko atase atanzwa panapa achitaurwa nemwana ndobva wangorambidza uchimoti kana tambira zvinhu izvi tikati hatimbotambira kusvika mukomana azouya mukomana paakauya akafonerwa bvanzi uya mukomana bvauya bvavataurana nasekuru vachona hamacha akangosvika achitaura akangosvika kuti zvinhu ngazviswe mumba umu atete bva kuti zvinhu handisi kuzvida hapana chandiri kumbodya kana wani panapa handisi kuda kana chinhu chiri pano handisi kumbochida kana zvinhu zvauya zvahandisi kumbozvida kana kusvika zvinhu vaisa fertilizer mumba umu zvese nezvinhu zvaino necardbox yakauya nezvinhu vaisa mumba umu mukomana bvatora zvinhu vainda nazvo mumba kwavo saka isusu takangoda tikati atetika hapana chamunombodya kana wani hauzivi kuti vauya vakananga nezveizva vauya vakananga nezvazvo kuti idyai chikafu ichi pamusoro pazvo vapapa masikati panga pambotaura mashoko moigirwa chikafu hazvinyatsi kubuda zvakanaka ningoni ndipapo chiti mashoko acho akataurika masikati ndiye kuti vaifonana nababa vanhu vakapuwa foni kunzi vaise vataure nachifu zvakanzi paya ndazidaira foni hanzi pana munhu ada kundiuraya anogara bhurawayo nati zvinogara pana munhu anoda kuuraya anogara bhurawayo ari kubhurawayo unotora kanhamba dzake pafoni handi foni yakataura so ine indicata nhamba dzacho dzemunhu apa wotora kanhamba dzake wounanaka nemunhu iye vakanga ati mada undoda kureva ndiani mashoko aibva mumuromo bungu aiudza tete kuti ndoda kuurayiwa akazondiudza pafoni apa vakafonera baba akazondiudza pafoni apa
ngati kana iye anenge ada kuuraya munhu foni ine vaendikendeketeka utamba nayo. Okay, mungatiziviso here kuti zvinhu zvaakauya nazvo handiti chimwe nechimwe kuti chakati ndo chaakauya nacho? Akauya nefertilizer mabag 4 nembeu 20 kg yembeu neflower yanga yepanga pane ma 2 kg 2 rice 2 nemafuta ma 2 liters kuti 2 liters 4 bars the sip chete 5 kg zenyama. Pane here vamwe vangade kutitsanangurira kuti mangazvitambirawo sei zvakaitwa naMambo ava zvokuti vanotaurira tateguru kuti vanonyepera kusvikirwa? Pamusoro ini ndinonzi nerasagwati ndini ndinoshanda zvese zvinoitwa mubanya zvasekuru abenhura zvese zvikuwa chamachirava kubika fodya kudii zvese tiri mushandi wavo. Saka zvinhu izvi zvaitwa tiri pano mwana uyu pakuuya kwakaita zvinhu izvi hazvina kubvumirwa namaiguru ava kuti zvinhu zvipinda, asi kutoti zvakava zvekutomanikidza kuti ngatibudei chete tibuditse zvinhu izvi tiise muspeo. Vakati ini ndati kwete ndaramba, vakarakidzwa ariye muriwo kudai kwanzi ini ndichadya mutsine kana sora, handisi kutambira zvinhu zvinhu pano. Vakaramba handidi ameno ipai iyeyo mwana wavo ye mukomana mukuru anemba ipai uyu dhiraivha yemotikari yenyu mudi muendeseiko, handimboda kuzviona pano. Iye ndobva aita akwenzi kanzi ngatibudei chete tiiso abuda ndokuchienda uku nemotikari vaakudzokerana chikwandi amenoti vakanotaurana chii hapana achazviziva ndobva azodzoka ndokusvikotakura ndokuenai kumbo mazuva ndopazvinhu. Iye pakutanga pakufonwa uko zvakanzi iye akati sekuru mati muchauya nguvai, zvikanzi handichauya, zvikanzi asi mashoko amandipa andiremera kunditana kurendega, ndopa akazopa vafoni kuti vataure. Zvikanzi iwe musi wandapembererwa zveushe wakanga uri pakati aiwa ndakaandisipo zvikanzi usarambe wakanga uripo. Munonzwa zvikanzi iwewe wakanga uripo pandakagirika, zvikanzi aiwa handizvizivi ini mashoko ayandiremera ekuti zvikanzi kuamai vako zvandakati unonovataurira kuti tipinde mubanya tiri vatatu wakavaudza here, zvikanzi uongo, zvikanzi ko zvino zvazofamba sei kuti tingonzi pane vamwe vanhu. Saka izvi zvese zvaita yanga yavenzira yekuda kuti vatenge homwe handiti? Good. Nekukumbira ruregerero. Ruregerero waida kukumbira rwanga ruri rwekuti rwechii? Rwekuti kandakambotadza kutadza kuuya kakuno pandakagara ushe. Saka nhasi ndakuya kuzokumbira ruregerero tione mapinduro ndichitenga kawo sekura. Ya kutosha kundogara sei pani. Muda kutaura papresa. Ndikuda kutaura zvimwe zvandinoda kutaura izvozvo. Tokwanisa kutaura. Ndochitaura. Inini ndinoitwa Sarudzainamba. Imwe nyaya yekuti iye Bungu ari kutaura nyaya yekuti inini makore ese ndinovarimisira ndichivapa mbeu, ndichivapa chikafu pamwedzi wega wega, ndichivatengera hembe. Ezvinezvi kana mukati muri kutarisa panapa
pane makore mangani pasingarimwe, pane makore akawanda pasingatomborimwa. Kudhara zvavaita paiti musha nemusha vaiuya nemombe vachivarimira muforo vanhu vachiva kuzodyara, asi nekupera kwakaita mombe inezve hapana mombe mumamisha, vanhu vakutochera makomba. Inezve mukatasa zasi kwese kune tsangadzi yakarunda zvokuti hakuna kana gejo riri kupinda kana tractor riri kupinda, but ezvinezvi akuya nefertilizer kwendo runo akuda kutaura kuti inini ndinovachengeta. Hapana chaanombochengeta kana kupa chinhu kana sipo kana chii. Atanga izvozvo ada kutenga vanhu kuti vanhu vandihwitinisire kuti ndinovaitira zvinhu zvakadai. Hapana chaanokwanisa kuita. Makore ese aite kubvira paakagadzwa huMambo hwachona ihwo. huMambo hwachona ihwo hauna mbogadzirwa pano, handi hwakagadzirwa kusasuku, achingonzi ndiye akuita mambo anogadzwa nachombo nanazhanda uko, ndobva kwaitwa mabiko ikoko, ndokubva zvapera izvozvo. Haana kumbouya kana pano kuti inini ndazogadzwa huMambo ndazodii, nekuti akanga achinzvenga nyaya yekuti haana kunyikwa. Ine zvaakutaura zvokuti ndinovasapota kuitira kuti awane mahwitinisi anomuhwitinisa kuti zvechokwadi vakauya nefertilizer gore rino vakazodii. Hapana, makore esaya anenge achiitei, nekuti nyaya yakuda kuvhunduka, yakuda pachena, akutanga kutaura zvekunyepa manje. Nana Chigwande ndiye anotumwa pano, anopota achitaura zvese izvozvo izvi zvokuti ndatumwa naMambo, zvanzi zvakati naMambo, zvanzi zvakati naMambo. Pane pandinoda kuti mutinzwisisa ndichida pakutaura kutumwa kuzvinandi, kuti pakukumbira regerero zvinonyatsonzwisa pakuti aida kukumbira regerero iri nyaya yeyi yekuti ndakatenga chinhu, ndakatenga ushe. Saka ana Chigwande naMusonza vakatobvuma kuti aiwa shuwa pakanganiswa, kureva kuti vakabvuma kuti pakatengwa, tichanotaura naye. Ingadozvandareva kuti anga achitenga ushe nekukumbira ruregerero, ndazvitaurawo nepano. Nyasotitsanangurirai tinyatsonzwisa kuti akauya achikumbira regerero, handiti ari kukumbira regerero wei, uyezve zvinhu zvaakauya nazvo izvi zvanga zviri zvekuti anyatsoita sei. Iye akanga asipo pakauya ndiChigwande naMusonza, iye auye waanotonga naye ndo vaanotuma, iye asvike pano chigariro, asvike pano kuti shuwa pamusoro vachiuya vana Chigwande vachiuya nefertilizer dzavo idzi 4 bags, top 2 D3, mbeu ma 10 kg maire kuratidza kuti 20 kg. Izvi vakafambira vachiti tikuda kunonyengetedza homwe kuti tibvumirwe kuti ndakanyikwa mumvura kuti ndive mambo. Izvo zvisiri izvo zvakaitika, asi vakauya nezvinhu izvi nekumanikidza. Iwe homwe yakaramba ikati inini handidi, handina chandinoda, kusvikira nanhasi zvinhu zviri zviri pano. Semiva vechinyakare vekuno, handiti munozvitenderera here zvakaitwa naMambo wenyu kuti akauya achida kunyengetedza homwe? Chiri chokwadi, mashoko akataura iwayo asiriwo, akaipa, nekuti haangati homwe inosvikirwa nezvikiro, otaura kuti hapasisina mudzimu ndakaubata mumaoko mangu kwasara marita bungu. Hakuna mudzimu unoenda homwe ichisara, dai vakafara. Ndopachivanhu ukaona munhu anoti anopoterwa nemudzimu, mudzimu uchienda iye achisara, mudzimu ndiwo kutenga. Kunana baba uko nemashoko akataurwa ekuti homwe hapasisi, homwe ndo yasara, mudzimu hapasisina. Semi madzibaba enharaunda ino, nyika ino, makazvitambirawo sei? Hatina muzvitambira, hatimuzvitambira, hatimuzvida, hatimuzvitambira kana aititaura zvakaipa. Haana kuuya kuzotaurira pano,
asaitaura ari kwake kwabhura kwaitongerwa kana mudzimusi seazounza zvinhu aizviunzire azowana kupi taurai matemai munyika here mumvura pano ini ndinonyika madzimambo panapa iye haana munyikwa pano handimuziva kuti zimambo akanyikwa handimuzivi oziva kuti madzimambo mangani amakanyika munyika ino yechikwaka amuchinda ndindakawanyika amwanda koya chigara masimbe baba koya musonza koya unyanga ukwadzito ana marufu pane makambosanganawo here nezvakadai zviri kuitika panguva ino aiwa zvina vanhu ivava vakafa hatina musangana nezvese hatina kumboona futi zvakadai hatina kana kutanga kuzoona izvozvi pari ongoruchichitete Zvatanga pandiri pana. Zvatanga idodi pana iyezvo. Ndiye atanga nehunukosi hwake une zvaakaita. Nekuti munhu achigadzwa umambo tinorara tichiridza ngoma tichitamba tiri mubanya kuma 3 vanhu vorova ngoma tichienda kurukova vadzimi osvikopinda mumvura iye abatiswa ufu hwezviyo abatiswa ivhu rakaoma onyikwa ana baba varipo onyikwa ochinzi chitambanudza maoko abudiswa akaonekwa akatota maoko aya haana umambo ivhu iri nezviyo kana zvakaoma mambo amuwini toenai kuno tosvikopindai mukati muna akura abenura ine uyu kuita zvese zvinokudzirwa yari mungatitsanangurirei sati tiri kuti panyaya dzese dzanga achipomerwa idzi uye unoti panyaya yekunzi akaba umambo handiti toda kujekeserwa kuti iye ari kubvuma here kuti akaba umambo abvumeka iye nekuziva kuti ndakakanganisa asi urida kuriburitsa akungoti chere regai ndichingonokumbira chete ruregero nokuti handisi kutsika iko akatuma vamwe vakozvavanobvuma ava vakazotumwa musochipira vana chigwande namusonza ndo vakwaya chipiri ndo vakanzi chiendai munouchira vakati kana ndikusimudza maoko nababa vangu vari pachuru naamai vangu vakafa handidi vakaramba izvi kaizvi dai zvakanga zvichishandiswa dai zvakashandiswa minda iri kunzi ndinoti ndakarimisa chii chii muri kuiona exhibit yacho kwakamudionawo zvakarimisa isango rega rega ivana sekuru vanhu vakura anzi kwamanzi akatichi haana kuti ndiri murozvi tauraika matemai murozvi akati ndakava ndiri kumusana ando zviri kudiwa zvacho ndo zviri kudiwa vataura ndimi ana mwanza ndimunzi taurai baba yavauya izvizvi kubakwa pamusoro pane patanga zvatanda kuzivawo isu tinoti pamadzimambo handiti kune vari kumusoro wemadzimambo kana kuti vemutemo mapurisa handiti mune here vamakambozivisawo kuti zviri kuiri mambo ari kuno haasi mambo uyezve mambo uyu mabasa ake aanoita haaenderani nemabasa amambo ndinonyepa hapana akamuziisa iyoyo hapana asi vanhu vaingotsa mumwoyo kuti auyu haasi mambo chaivo vanhu vaingorwadziwa mumwoyo pamusoro inini pano ndinogara namuchembera mazuva mazhinji ekuti anonzi chigwandeyo anouya achinoka dhoo manheru seumwe musi akauya zvekuma past 8 akasvika ndikamuka ndikamutsa muchembera akatanga kuvatongesa kuti nhai machimambo zvanzi pane vanhu vakauya pano
vachibvunza nezveumambo zviri kumbofamba sei nenyaya yeumambo iyi. Pane zuva here rinobuda paine rimwe zuva akatanga kutaura mashoko achityisidzira ambuya. Ndakanga ndiri pano mazuva mazhinji ekuti vanouya vachitaura naambuya vachitraya kuda kuvanyengetedza kuti vabvume zvinhu zvisipo kakawanda zvizhinji. Isu mambo hatitomboziva kuti kuna mambo izvo. Tiri vadiki chaizvo tinoziva inzi Kimpton Chigara Masimbe aiuya nguva ichirimo minda yese yambuya yaida yarimwa netractor. Aiuya achichengeta muchembera, fertilizer, mbeu, zvikafu zvekupfeka zvese. Asi nhasi hatitomboziva kuti kuna mambo izvo. Ende ambuya ogara kwavo kana isu kuti tichibudawo tiwane kushanda tiwane kushava hatichakwanisa nekuda kwekuti angoswera takachengeta ambuya. Takutotyira upenyu hwambuya. Hurumende dai matibatsirawo ipapo kuti tigone kubatsirika. Isu toshanda sei kana ambuya vachitya kugara vega pano? Aiwa, ipapo tibatsirewo. Tanetseka zvikuru nekuti kana vachiuya usiku magariro acho togara sei? Kana isu vacho upenyu hwedu hwatomanikidzika. Tinokumbira rubatsiro ipapo. Ndatenda zvangu. Pamusoro iye niwe ndiri pano ndikutotamba ndenda nekupi ndiyananga ndichengedza upenyu hwangu. Chigwanda haasati amboya masikati anoyandarara achibvunza nhasi mambo zvakazvinhu zvakada zvakade kwenhai mwana ini ndini ishe here Chikwaka handibva kuna mambo. Saka vanhu vendibatsirewo kumusoro munichengetedze upenyu hwangu. Vanoti kana achifamba anzi Marita uyo zita rangu inini ko ndakamutadzire mushe ndakatadza hapana. Ini handimpe ushe ndowabenura ashe magariro hama dzangu ndakarwara pano anobvira akati ati mambo varwara. Aiwa nhasi akuda kundipa zvindakufamba achiita zvokuhaya motikari dzevamwe vachienda kuzvisikiro. Ndapedza zita rangu ndonzi Leonard Mukumba Mwanza kuzawabaya. Tiri kukadzika chaizvo vese vedzinza rekwa Chikwaka nemamhurirwo ataitwa dzinza redu rekwa Chikwaka kuti tiri kuona dzinza redu rashoreka pamaitiro edu isusu chivanhu chedu kuti process yacho yese yatinogubva kwekutanga muri kuzvinzwira kuti homwe yedu chaizvo yaparumana nzombe. Nekuti nguva zhinji witness ari kuuya pano achithreatena tateguru wedu pano. Saka tiri kukumbirawo achituma vanhu, tiri kukumbirawo hurumende iriko kwamuri ikoko kuti hamukwanisi here kuuya kuti mutionerewo nyaya iri kuno kuti one mamiriro aita nyika yekwa Chikwaka sekutsanangudzwa kwakaitwa nesvikiro. Chikwaka haina mambo nekuti ishe ari kuzviti mambo haana kuteedzera maprocedures anofanirwa kunge achiitwa kunzi anzi mambo. Matsanangudzirwo akaitwa nateteguru wedu anoratidza kuti vakuru ava vakaita pachirungu vanoti jump the gun. Tateguru vanga vari kuno vachironga kuti vanofambisa sei process yekuti munhu aifanirwa kunge ari mambo achiitwa, but vakazonzwa yatohuwi kunzi kwakati kwakangana kwakutopembererwa mambo zvisina svikiro mukati. Saka tiri kukumbira hurumende kuti haina here zvaingakwanise kutiita itiongororo huMambo hwekwa Chikwaka kuti huMambo hwakanaka here, hapana chimwe chakaita chakadyiridzirwa here pahuMambo hwekwa Chikwaka. Iko zvinotarisei zvatiri kuona pano, tarisei zviri papa izvi kuuya kuzotenga homwe kuti itendere kuti pane zviga zvakaitwa kuti ave mambo mukuru wedu ari papa. Saka tiri kuti hurumende munozoda umbowo hunopfuura hupi wamaona kuti svikiro tarisei kana nezera ravo pane sekunzi vanzi vanganyepe here pane zvinhu zvatasangana nazvo izvi. Zvakauya nachigwande nani zvengo amusonza zvinhu zviri kunzi zvakauya nachigwande naamusonza ndo vakauya nezvinhu panapa izvi vachiti tatumwa namambo. Tiri kukumbira ruregerero nezvatakaita zvatakatadza kuuya kuzokumbira kunani kune homwe. Tiri kukumbira ruregerero kuti takatadza kuti usha hatira kufambisa nenzira chaiyo sekuti vara kuyaitwa nehomwe nevanhu vanga vari pano.
takatenga kuti ushe uyu takaita hwekuita sei hwekutenga havana kuteedzera procedure yangaita sei yaifanirwa kufolowa ndiwo mashoko ava akasvika vachitaura kune vanhu vanga vari pano vachitiombera kunani kune homwe yedu iyi nababa vanoita sei vanopinda nemadzishe mumvura iye dai akanga ari ane njere anouya kuzokumbira homwe ushe hausi hwehomwe ushe ndehwabenura nekuti vachafamba panyika ndivo vakanga vari mambo kusvikira wakaramba uchikwidza uchidini uchigadzwa vanhu uchigadzwa veukama kwete vana moya vachigadzwa veukama kusvikira pari nhasi ndosvikokumbirawo homwe isina chainoziva ndinokutendera ndichiti chii kuti unzi uri wemambo handisi ndogadzidza ushe hunogadzwa naabenura ndinokutendera sei handigoni kukutendera saka vakaramba kakuti naiwe izvo handizvidzi handidi handitore nekuti inini handisiri ndine dare aikwa inaya makasiya yakanaiwa panze because haimanikidzira vakatutira nai varume zvinhu izvi zvazouya nguva yese vanga asikabvise zvinhu nhasi nyaya yakuona kuti nyaya yamuka iyi ndopaakutenga zvinhu zvinoreveiko kuti munhu asi wakuunza nekuti nyaya yako kuingira manje ivhu rarwa iri saka izvinezvi waakutya manje waakutenga tunhu asi nguva yese wanga wakanyarara wakati zii ende uri kutaura uri kushora homwe yedu mune ningi mune makuhwa vanhu venyu vanoya ipapo vachizoita matare ndo vari kuya vachitaura makuhwa tikati saka vanobva bhuruwa ikupi kwese bungu vanomuziva here saka vanoita makuhwa sei saka muri wati pano pochirega kuitwa matarere pochirega kuitwa matarere pamusana penyini dzakabvunza tikati pochirega kuitwa matare pamusana pekuti handipari kuitwa makuhwa zvino matare aregerwa pamusana pekuti matare haana kuuya nemi ndaabeni mama pete auya nefertilizer ida kuiswa paihombe weda uchikarwa paizvi mundaona kana kuti taura ngauya atore mbeu yakadzi pamusoro nditi wavengai ndisikazive kuti fertilizer ichaiswa pai apa hapana mborimwa pese apa muri kupaona kuti hapana pakamborimwa pese apa hapana pakamborimwa zvati fertilizer ichashanda chiiyo kana mbeu yacho ichadyarwa pai raza hatitoide hapana ari kuizvida zvese hatori fertilizer yakaende nayo mbokwana iri kufanirwa kuenda kwainenda inoitorwa nani akaibvumira ndi kana mapurisa ngauri atore vaindise mbokwana yandinodya kusvika ndadya mutsine pamusana pekuti ine zvandisi kuda handina chandinodya pazviri vakarakidzwa ndiye muriwo kudai saka ndirichadya mutsine kana masoraya handasi ndakoshe ikoko nhasi kuzozimbova vakundigira nemuriwo nefurawa neshuga zviri pana makundigira panapa pese panguva iye mamuri kupiko nhasi ndakoshe chamakundigira izvi ndodya nyemba nenyevhe ndeyandodya nemowa ndewandodya ndozvandorarama nazvo dzokai nezvinhu zvenyu vakaramba vakabva varamba kowe anti-corruption vari kupi ngavauye vaone zviri kuitika panapa zvabuda pachena kaizvi inonzi anti-corruption vari kupi ngavauyewo kavatibatsirewo panyaya iyi izvi zvabuda pachena kuti munhu ari kutoita corruption isingaite kuuri wacho mazoonera vese vanhu vari panapa mazoonera zvabuda pachena iye ndiye mumwe wacho iye ari kuita zvizvo zvazvabuda pachena izvi ava atori zvinhu nepamwe patiri kushakadzika ndepekuti iwe ukauya ukabraiba homwe ko mudzimu ukataura zvamo homwe yataura zvayo zvinozopera sei hati ndo corruption yatiri kubva mutsanangura nekuti homwe iyi inofanirwa kuenderana nezvekutaura nemudzimu mukati zvino muri kuzvionera mega izvi kuti ndoti mutibvunzirwe papa kuti zviri kufamba sei apa kuti wauya kuzopa izvi kune homwe ko mudzimu wenhu rari muma anenge achizoti kudii nezvizvi atizoratidza kuti pane kakutengana katowopo kapa
ndokutenga kwatiri kutaura kwacho kokuti unenge wautenga umambo. Zvaakamboita pekutanga kazvi ndozvaakuda kupamhidza kutenga atete angu ane fertilizer kuti vabvume zvaakaitana nachombo zvanda chombo naivo vana musonzi avo ndo vaanodhira navo vaanodya navo vaada kumanikidza atete vangu Chigwande ndiye ada kunetsa Chigwande anotumwa kunzi enda unonyengetedza atete ava havasi panyama vanenge vasvikirwa kana vasvikirwa izvi hazvidiwe kai saka ngazvitakurwe zvinhu zvidzokere kana kunochengetwa kumapurisa veanti-corruption vosikoona zvinhu zvavo izvi kuti uyo angava uzobhadhara homwe yabenhuri kuti iye aramba achitonga tiri vana vegoromonzi tese tiri vana Chikwaka hatidi kudarana asi yakabuda pachena ndambotaura weni asi iye ari kutoziva kuti inini handisi munhu wekwaChikwaka handiti iye akabuda pachena achitaura kuti inini vanhu wekwaChikwaka kana machida zvenyu huMambo hwenyu torai zvenyu ndakambodya inini ndirimwe ndizvo ndinonzi Murambiwa zita rangu saka nhasi unouyu akuramba achiita sei achida kunyengetedza zvinhu izvi iye akatobuda ega pachena kuti inini handisi akazvitaurira kwamwanzakafu kuti inini handisi wematemai kana wematemai muchida huMambo hwenyu torai zvenyu inini ndaita sei ndambodyawo kana mukazodii inini ndinoera mwoyo ndiri murozvi akazvitaura saka iye nhasi akuya futi achikumbira ruregerero kuti ndiregerere ndakazviita ivo vanotumwa ana Chigwande namusonzi vachibuda pachena kudaro kuti vachitumwa zvinhu zvisina kunaka kudaro kuti ndakazviita zvechokwadi saka imi ndamunokumbira ruregerero iye chaari kurega kusvika panapa kuti aonane nyange nehomwe yachona iyoyo chii ari kuziva kuti inini chataurwa chokwadi nekuti iye akatobuda pachena kakare saka izvo zvinhu izvi kaizvi zvinofanira kutakurwa zvinhu izvi zvibve pano izvi zviende kana kupolisi chaiko wozotorerwa ikoko udenzwa nemapurisa kunzi uya utore zvinhu zvako zvakanga waendesa kwabeni akasimuka amai akabata dumbu rake inini ndakaberekwa muno maChikwaka inini handisi wokumboti ndiri kure ndakaberekwa muno maChikwaka isusu takabvira kare kushanda pano pabenhura panapa kubvira tiri vana vadiki vakadai chinzi kwabenhura kunoenda zvipotera zvisati zvanhirikina zvagesa taiuya pano isusu vachiri kugara kuzasuku vakatama vakauya panapa hatina kumbonzwa kana nhirikini mambo akagara ushe achinzi ataura nyaya yekuti uya amarita mudzimu wakaenda kare kare hatina kumbonzwa vachishoropodzwa kudaro saka isi zvinototirwadzawo sechizvarwa chemuno maChikwaka kuti sei achishoropodzwa zvinhu zvatakadini isusu zvatakaona kubvira tiri vana vadiki anongozvishoropodza kusvikira iye nhasi iye zvirikuva kuti iye munhu iyeka haana hunhu nekuti iye akangotora huMambo uhu asiri wedzinza rake saka ivhu rinorwa ivhu ramuka kuti kwete hazvitongwe nemwana asiri wekwaChikwaka vanhu vekwaChikwaka vangu vachingoshushikanawo kuti zvinotozviita sei munhu uyu kusvikira iye abuda ega pachena saka vekwaChikwaka vasimudzi womusoro kuti munhu uyu ari kutozvitaura ega saka toramba isisu takanyarara tichidyirwa huMambo hwedu noumwe munhu saka isisu taakuti huMambo hwake ihwohwo hwaakagadzwa nachombo nazhanda hwekutenga ngaaite sei ngaachibva huMambo ihwohwo hugarwe nevanhu vekwaChikwaka varidzi vedzinza rachona irwo nekuti iye ari kutoda kutoita humbavha hutori pachena kutouya nezvinhu zvikutenga semutengero waakaita wachi kuti inini ndini mambo saka kumusoro ikoko ngavaone kuti izvo iye chombo aigadza sei munhu asina kuenda kupi asina kuenda kumudzimu kusvikiro rake ende akazviwana sei kuti vatore iye vachaenda naye kunomugadza ava abenhura vasingazivi ivo varivo varidzi vedunhu rino ivo ndo vakuita varidzi vematunhu ana asi mudzimu uripo svikiro riripo rinozikanwa chiri kuhurumende ngaione zvainoita pamusoro pekuti zviri kuitwa naWitness izvi kuti kana iye kana achinzi ngaaite step down ngaatongoita step down varidzi vehuMambo vaita sei vagare ushe hwavo taurai matema ivo tirikukumbira hurumende tamuda tuve kupedzisira tirikukumbira hurumende kuti aiwaka
ngaipindirewo panyaya dzakafanana nedzidzi tatambura nenyaya iyi. Ngaipindirewo hurumende asuspend ambomira basa kusvika zvinhu zvadi zvagadziriswa. Kana iyeyu hatichatomboda ngaite step down pachirungu. Ngauye atore fertilizer yake. Isu kana nyika ino inotongwa inogadzwa ushe nemasvikiro. Tateguru vedu tinavo vapenyu. Iye ari kuramba kuti hausi tate svikiro akaudzwa nani izvozvo. Iye ari ebvunzo wabaya akagara ipapa. Saka ari kureva kuti kudii? Akauya nezvi zvaakudei panapa. Kana muchifa nenzara, ifai nenzara, izvi ngazvidzokere. Ngazvidzokere kumuridzi wazvo izvi. Saka isusu sana matemai ana Chikwaka tarizova kuti izvi zvinhu izvi ngazvibve pano zvitakurwe zviende. Homwe yedu yati kwete handitambire zvinhu zvakadai. Saka tiri kukumbira hurumende kuti kana pane zvinoitika pane zvinhu izvi takutora takuendesa kana kumapurisa votichengetera zvinhu izvi. Pano hatizvizivi. Ngauye vatore zvinhu zvavo pano. Atakure zvinhu zvavo vaendese ikoko. Nokuti zvikaramba zviri pano zvoita kungefanika homwe yedu yakupinda munyaya idzi. Vanouya vopaza mukoma vobva vaponda atete vedu panapa votora zvinhu zvavo izvi. Ngavabvise zvinhu zvavo. Tongoza kuti takurara tichichengeta atete vedu majangano. Svondo rimwe titakavachengeta. Vanourayiwa. Saka iko zvinezvi takutyira security yatete vedu at the present moment. Security yavo yakutonetsa pano. Saka tiri kukumbira kuhurumende kuti havangakwanisi here kuti tsvagirewo vanhu vakuzotichengeterawo kana mapurisa mairi zvavo vanochinjana kuti vomasikati nevomanheru vatichengeterewo homwe yedu. Nekuti nezvaakuita kukweshana kwakuita hatizoziva mangwana kuti zvinofuma zviri papi. Mukomana anochengeta tete uyu mwana mudiki chaizvo. Nokuti kana akasvikirwa nemabhinya pano anosvika akangokanganiswa vakatikanganisira tete vedu. Saka takukumbirawo kuhurumende pasecurity kune homwe yedu iyi kuti hapana here zvavangakwanisa kutseketudza tichengeterwe homwe yedu iri panapa. Tenda kwachigara masimba kutamba shura murovi tichitambira chifi wedu asi uyu asatambozviona kana kukana kunzi hanza atambirwa mubanya mwakakana atambozviona kana ikoko akaramba bhira akaramba ngoma akati ndotambirwa nevana vechikoro. Anta akamboda kuvhura bhaibheri mubanya. Kutambirwa ngoma. Basi ari munhu akatochengetwa panapa kuti akagara panapa kawitness. Achirapo panapa. But nhasi akuchinya. Mazvinzwira pachiitwa nhaurirano yemukomana uyo ari kunzi akatenga huMambo. Tichazenge tichiteera nyaya yemasvondo anoteera tichiona kuti zvii zvingave zvakazoitwa kana zvii zvingave zvakazoteera mushure mekunge mukomana auya achiedza kutenga huMambo nembeu nefertilizer iyo yamaona ichinzi akauya achiedza kutenga homwe yasvikiro benura kuti ive inopupura kuti iye akaenda through maprocess ekuti ave anosarudzwa kuti ave mambo yenzvimbo ino. For more, follow us on our YouTube channel and our Facebook page. Thank you for watching.